Let's talk Ngatitaure Askunome. Welcome to the podcast. Today, guys, we've decided to do it different. We've got our 2-day summer in the UK. Kana matongona zvadai soka ndoka summer kedwaga. Saka tatongo dishi the Ngatitore advantage of chi of kazuwa kanasaka. But Varunti's water in kitchen. Podcast in the kitchen. But like I said, today we out here. So guys, I just want to thank you guys for the love that you've shown us ever since we started doing the kitchen podcast. Tukoda mavideo edu murikuaona murikuashare arikunakidza. Saka charamba chingoya nechi nemavideo akawanda. Charamba tichaya nechi nenyaya dzinonakidza. So guys, yeah, my name is DJ Bronx and welcome to the podcast. So I think the last week when we put our last podcast atakaitaka hengere ma 2K yanzo arikushuta mafilm ma 2K yanetso varungoita zvavarikuitaka ende tadzoka nawo futi tichangoita chikuita pass through. So today, guys, we've got Weezy in the building, yeah, and with a new member of the podcast. She's gonna be coming here now and again. You're going to be seeing her. She will be coming by herself. So, guys, we've got Tari in the building. Welcome to the podcast, Tari. Magadi. Hey, how are you? Did it right. Okay. Weezy, what do you say? Yeah, in any body, I'm not moving as a Aiwa, ndribo. Aiwa, takazwana podcast last time vanonga kudonzerana kuti anzi Oriano azodi ongo akaita kumira naye. Yeah, nyaya dzacho dzakaoma. Saka nhasi you still stand by Oriano wako here, handiti? Mukomana ndomuda tije. Autsumuziya? Handizomusiya. Mukomana. Aiwa, no, that's good. So guys, today we're just going to be discussing a few things that have been happening on the local scene in Kumbai. Yeah. Sadena wanzwachi kuti vanhu murikuitora sei nyaya yacho kuti yakamira sei. Handisi kuziva kuti if you are up to date of what's been happening. If not, I'm just going to play a video, then we get to discuss video chitengeta player iyoyo. Right, so the first video yandinakidza manje nhasi ameno naiona ndeyetsikidzi dzanetsa kumbari. Guys, mawani waiona here? Andina yandipodza. Amnakuona? Ndaiona yetsikidzi anditi ka? Maflats uko. Right. I'm just going to play a little bit of it and then she Tererina flats in Mbare have been battling a severe bedbug infestation for years. The pests, locally known as tsikidzi, have invaded their homes, causing painful bites and sleepless nights. Despite their ongoing struggle, the residents of Tererina flats are still waiting for assistance to tackle the infestation. Chirikunetsa ndechekuti tsikidzi dzacho tusha dzakabva nekupi ende hapana anoti haana ane usmati neane utsvina dzirikungopinda. Asi manje isusu vamwe tozoti tikaonawo diclofos yekuti tiite sei tispray next door yangu inenge isina mari yekutenga mushonga uyu. Dzikuramba dzichingodzoka tatadza kuziva kuti chii mudzimba macho tiri kutsvaira asi tsikidzi dzacho dziri kungoramba. Right. Guys, let's talk about this, guys. Tsikidzi handidzizive kuti chii. Ndongonzwa but handisati ndambochiona, handitozive kuti chii. Ndongoziva kuti kune chinhu chinonzi tsikidzi. But wakatondiudza kuti tione iyi ndo yacho handitoizive. Saka iwe wakakura kumadheodheo kaiwo kana utaura kuti auzivi? No, handisati ndakangonzwa but handisati ndakatomboiona kana. Pamupenyu wako wanombvira wamborumwa netsikidzi? Handina. Kana yakandiruma maybe yakandiruma ndisingatozive kuti ndiyo yacho yandiruma. Tsikidzi yakada kungofanana nezvikwekwe zvese zvinowanika paimbwa.
handinoza chikweyikwe izvozvo zvinenge zvine tumakumbo tunenge 6 I know matics matics aya by manje tsikidzi iyo yakaita kanenge kareddish mbichana ndo inonzi ndo iri kumajerere itsikidzi kumajerere inda zvakasiyana inda netsikidzi zvakasiyana because inda ndeyeblack tsikidzi yakadaita kared plus tsikidzi ikakuruma inobva yatora ropa yobva yazara manje enge plus inowanzogara madziro. Okay, saka apa kava tiri kuona kuti chika maflats ekumbara guys maflats aya ingadai memuri muno mu-UK munomuka ingadai akadestroyiwa kudhara ingadai akadestroyiwa kudhara because to be honest itori health hazard because umwe ari kunzi umwe panext door anenge aine utsanana hwake but umwe wekusaidi uko haana utsanana saka uyo ari kucleana ouraya dzobva dzazongoya because dziri kubva futi uko ende chika zvavari kufanira kutoita kaina I think kutopisa zvimibhedha yaya kupisa mibhedha yaya unoziva kuti mamattress ayaya no the whole thing has to be destroyed ndikuti vadzourayi property yevanhu no unoziva kuti chika mumasofa imomo pasi mumakati mumasofa memo ndome dzinenge dziri imomo pane ataura apa hanzi mushonga wacho hanzi inongodhakwa chete ipapo then mangwana inenge yatomuka futi ndinoziva ndeyegovernment here maflats aya kana kuti ndeyevanhu maflats aya handizivi kuti maflats guys in the comment section let us know kuti maflats aya kaya ndeyegovernment here kana kuti dai kwekuri unouka taiti ndeye council ende kana iri council macouncil buildings vanomaintaina vanotobuditsa vanhu vese and then like state yemaflats ekumbara yaka vanotodestroy the whole building kutoidhiritsa yese kutanga patsva kuvaka because right now in the 21st century there are supposed to be modern buildings ufanira dzakavakwa vakadestroya maflats aya vanhu vese vaya vanoenda kupi because maflats aya paflat 1 munomaza here mukati ndakambombinda inenge iri one room a big room and then yobva yadivhaidwa vanozodivhaidha nemaketeni vachidivhaidha kuti iite bedroom kitchen dining ndosaka tsikidzi dzisi kupera because overcrowding and maflats aya pakagadzirwa as far as I know guys correct me if I'm wrong but as far as I know maflats aya pakagadzirwa they were meant for mabachelors handiti vaishanda mutaundi marare saka ingangori one bedroom apartment anorendwa here kana kuti kunongogarwa kwekuya anotorendwa vanhu vakumarentesa because umwe munhu anogona kurentesa iyo one bedroom anorendeswa nani ndopandaza ndeye council here kana kuti ndeye atori nevaridziwo hawo like zvatotobvunza Fantan Levels naRibe avana ndowane studio kamubaro wotiudza kuti ari kuwana ina ndombozive aiwa munoza handisezvekutangare mabachelor saka mabachelor vakazongosirana vakangoramba vachingoinherita vana vachingoramba vachingoti kana yange iri yasekuru vako pamwe sekuru vako vakasiya bva vapawo baba vako bva varoro amai vako pavagara vese imomo pavaita vazukuru ndovari kungoramba vachingoita se zviri kungoramba zvichingodzika zvakadaro panoda kubvunza mati maflats akavakirwa mabachelors handi pakutanga zvakatangwa kudhara chaiko I think nevarungu vachitanga or something vanhu vaishanda kumabasa handi vaishanda kumaindustries waivakirwa uchinzi ndepekungogara zvakafanana kana kuti permanent no waifanira kugara imomo handitika then kana wazorora zvakafanana nekubulawayo kubulawayo kunonzi kurose camp izvozvino rose camp icamp yemapurisa yenge ine dzimba kama one bedroom apartment engari kuti one bedroom one bed engari emabachura ekuti paunorora manjeka waibva wapromotwa woendeswa ku 2 bed kana 3 bed kana wane vana but iye zvino kaenda murose camp iye zvino ka one room ikakoka munenge mine kana kuti 4 5 6 vanhu vari kugara imomo a family of 5 6 zvekutoti chika vanotoburitsa imwe furniture kuisa pavhuranda manheru kuti wakwanise kurara because that's how crowded it is of which guys zvakadai soka ndonze kutaura kuti
instead yekuti mabloggers edu aramba ingotaura zvemabhishu vafana vari kunetswa namaloti vana kalafu vananika. We are supposed to be looking at these issues, the health yevanhu, because that's a pandemic waiting to happen. Imagine pane mfesi ingataura kuti hanzi yezvino takutondorara iyo anitaurara kubhawa kana ndandorara kuti kurufu. Ndokunzwisa pane panzi tsikidzi dzino yakaruma inotora ropa. Inosveta ropa. Okay, inosveta ropa. Yaruma munhu haikwanise kunoruma mumwe munhu here? Shamari wakudhipisa iwo. Kana dzichinzi dzinosveta ropa ka? Yaruma munhu ikazonoruma mumwe munhu. Ropa rake rakashata, chii chaitika? Ipapo ziva manje kuti pamwe ndo pakuzadzana zvirwere ipapo. Because hatizozoti inozonorutsa ropa reri here kana kuti inoita zvekuita sei. Pari tricky. Right, ipapo neswa mubafunga guys. Nangu handina sure. Help us guys kuti chitsikidzi karuma munhu ka. Yozondoruma mumwe munhu futi. Kana mumwe munhu ropa rake risina kunaka. Chii chinoitika ipapo. Zvakafanana nemosquito. Mosquito inoruma munhu ka but inondoruma futi ka but hapana chinoitika wani. Dai vanhu vari kufakawo nemamosquito. Unonzi kuti hapana chiri kuitika. Shamari takarumwa nemamosquito akawanda kuAfrica uku indo akaniwo. Ndare tese katori pabahwani. But mosquito inotora ropa here. Inotora ropa. Because tsikidzi yakatosiyana kuti ini ndoisa tsikidzi because unoti ukaiuraya. Inda inoita sei? Inda inogara mubvudzi. Inoda kufarira kugara panenge panodziya so. Saka mubvudzi umu ndoma inoda unogara. Vana muno mezvikoro vechirunga vakazara nadzo manje. Inda manje because havagezika vanafana. Vanzi chachaya kuchikoro ka. Klasi yese ndodzwa kunzi musauye kuchikoro. Because vanenge pakafensi name. But inda but inda iyo vanhu vanenge vachitanza inda imari kakanzi ukaona mari yekupi imini wotozoti wane chibhanzi aiwa musasvike ikoko aiwa kana munhu asingaende anoita inda asina mari aiwa inda chimboita imega indaitofungudza kuti tsikidzi ndoinda dzakafanana neinda zvakasiyana. Tsikidzi inototi plus tsikidzi hanzi haioneke zvekuti masikati pepa inenge isingazofamba masikati inoda zvinenge zvichirima so because inowanza kuda kuti ukaona painoda kugara kana building rakaita senge rine maburi kuita senge inogara mumaburi memabuildings aya kana mumametres mememe kuti inenge ichingoona panenge pane kaburi ndo painenge ichigara. Saka patauda kuti health ka because apa health department ka vafana kuya kuzofirita I think kutongofirita ameno hanzi pano mwataura kuti hanzi dai vauya kana nehelicopter yafirita building yese from mudenga uko but ini chendutaura choti furniture yese ka ngaipiswe kana ngavaburitse panze zvinhu zvese zorohwa nezuva vospray. Anyway tikarambe chikotaura nyaya ye1 guys. We last week I think we touched a little bit on nyaya Trevor. Tina kuzonyatsa kuipedza Trevor dongo munomuziva ka hapana sikazivi chikomana chinoimba zverudo izvi right. Ndo madhara edu R&B wana Trevor although zvakunzi vakutorerwa nanzani Kufana yatorwa last week Nyasha David. Asana mbutira music yake but kanzo anogona. Right. I think most of you know what happened nenyaya Trevor Dongo kuti girlfriend yake yakapisa flat raigara but the way yakataurwa kataifiwa kuti Trevor Dongo inga ine flat rake but akazonzwa zvakunzi landlord is taking anza akusungiswa na landlord for damage of property. Akusungiswa ndiye apa? Trevor. Arunza ari kusungiswa. Saka apa paguwa gossip yaitaura kuti jealous girlfriend sets Trevor Dongo's flat on fire. Then and people think another one was trapped inside. But I trapped inside wacho hana kuzotaurwa kunzi akazobuda sei. Inenge yakazongo but Trevor anozivikana kuti nyedzo zvimoko. Mr. Loverboy. Angadi ngagozita sezvo ungazvidi hako iwe uriwo uri kudiwa uriwo uri panyanga aiwa but still that's so wrong because chika enga inongo musikana kambo
ende uyo wacho takazoziva sei izvozvo ndo zvakazotaurwawo nevanoziva kutaura, but landlord kuzomusungisa kwavakanga vakuita zviri correct here izvozvo, ndo ndiye ngatadzirwa ka, but why wazomusunga? Landlord anotongomusungisa ka because anti ari kurenta sita kana ari riri rake riri kutaurwa kunzi munhu ari kurenta pana panonzi Trevor. Saka no matter what chaitika mumba I think pandori nezvimwe zvinenge zvakaitika kuzosvika munhu akunzi kuzosungiswa zvinenge zvatisinenge tisina kunzwa isusu pasocial media. Because we are just going on what we heard by social media. But anyway, my brother Trevor, I hope she very bore, and I think he must because I hope this year is got a UK tour. At least we are going to confess wangu mafans ako chi vanokandira mari pa stage wodzokera wandotanga futi patsva futi. Right. Pana another video clip endoda kuplay aka. Let's have a listen to it. This one. Home is best. All other things that I can show you here is drama. Today marks a year now that I'm in UK. Thanks to Google. Google sent me some pictures and recap of what happened last year. Google sent me an airport pictures and saying, Fafi, here are your pictures for last year. Let's recap. My question is, it's been a year in UK. It's been a year in UK. But I've never saved even a £20. And my question is directed mostly to those who came before us 2 years back, 3 years back, 10 years back. We were affording to send us £100, £200, and we were not appreciating. We are very sorry. Now that we are in UK, we just want to ask you nicely, Murukumbo Shanda Kupi. Muruku senza kupi uye maishanda kupi maisenza sei. Shaikupa yekuti mukwanise kuti tumira mari. Uye tisinga appreciate. Sorry zvenyu. Chata kukwanisa kuita vamweni kutenga hembe dzepa online dzepa Temu chipa dzedze hatina zvimwe zvatakwanisa kuita. Sorry zvenyu for not appreciating you. Maisenza sei uye maisenza kupi? Maisenza sei tudziyo. Right. Uyu amai ava vakauyawo muno a year ago. Saka vanyasokuona manje reality yogara muno muUK because kana muchiudza vanhu vari kuumbaka kuti guys kunoshandwa, vanhu vanoita sei, vanenge vachiti vanhu vari kuita sei, vari kubhaiza handiti, but reality inenge setanyatso kusinka in because isusuwo futi ka I think vakauya kudhara zvenge zviri nani because mabasa anga achiri kuwanikwa, mabasa anga akawanda waigona kuti ukabva pabasa nhasi unotora mabasa utodzora I'm going home and chada the next day unoona basa. But iye zvino nekuwanda kuuya kwakazoita vanhu manje unonzwa munhu kumba aitaura kuti unoda kundivharira. So you guys, how has it been? Zvekutaura mukadzi uyu zvinorelata to anything here kana kuti ari kuti chii? Ichokwadi yacho chaari kutaura kuti inangu ndinokanga kuzonzwisa ukandoita kuti tinozongosiyana kuti netime yaachaura kuti ati mamanzi mangani 2 years about a year or so chitaura kuti hazvisi kubatana. Nangu ndozongonzwisa kuti kunotori nemumwe munhu akauya kana kuti 2 months back zvinhu zvake zvatova bho. Vanhu chandozongofunga ndechekuti ndinozongonzwisa kuti nguva inosiyana, ichasvikawo nguva yangu yekuti zvinhu zvinobatana. Zvakaita munhu 10 years kwangwaya chete. No, zvinoitika. Yozosvika time yako after. Zvinotoitika. Nditori panotori nema 20 years kuona moto chetika. Nguva yake ichakwana. Mveso wangu kana 20 years aiwa bika doro shamari. Zvaramba shamari. Aiwa zvaramba. Unodzokera kudeni. Bata unopisa mushaka unoita sei zvaramba uramba ingotendera munomu. I think ndopanozoita ma suicide cases akawanda because when you look at it muno mu UK there are some cases emaZimbabweans akauya kunoka akagara for 20 years asina mapepa, but vazhinji vacho aizongozvipfudza zvake because anenge atongona kudzokera kumba kwacho handisina ma links kumba
plus ndodzokera ndichiti ndiri kuenda kumba kwani and apa social media futi ndo inotikuwadzawo futi because pressure yekuti chi wakamirawo chi like nhasi zuva rabuda soka vanhu vanonga vachifunga kuti UK yakapenga kwane zuva but ndo summer yedu ye2 days iyoyo tikatokuita zvataita izvika izvi kwakutofuma mangwana kuchinaya ona ende chi kuti tiwane time yatakaita yekugara soka it's very rare because munhu anenge ari mumashift because I remember patakauya kuti chindaishaya kuti cause kuAfrica ka Friday unotoziva kuti unongoona wega kuti nhasi Friday nedhei racho rinongokuudza rega usikatomboudzwa kunzi nhasi chii unongozoona wega so kuti mood yevanhu yachinja vanhu vari kunakira vanhu vari kufara wotoziva kuti chii iFriday but munomuka Friday yako ka weekend yako dhei rako riri off ndo weekend yako kana iri Monday kana iri Tuesday hakuna dhei rori off ndochi ndo weekend yako iyoyo. No. Right, let's move on, guys. Unless kana paine mada kuadd something onto that. Yeah, 20 sezvataura times 20 pounds unogona kutadza kana kuti save. For sure kuti mukadzi uyu kuti vanhu veve vakauya kudhara unonotoshowa kuti alright, hey, tanga tisinga appreciate. Because chero munhu ari kumba izvozvi haakwanisi kuzvinzwisisa kusara kwekuti apa ground. Akuzviona kuti hey, 20 pounds yakakosha. Yakakosha. Ndotobozviona kuti kana ndine mari kana ichingopfachura but hey, because unotosa neka 20 ka ndopoona kuti kakakosha. Kakakosha ukaseveredza 20 wakamuona kuti pane yakabva kuitika recently ya Dorcas Moyo yekuti yakaitika akaposta musi wa 29 March. I think vanhu vanozongoti wakaposta panguva isiyo because akaposta song yake yaakaimba long back inonzi ranganai henyu asi zvichakona. No, but why akaiburitsa at this time achiziva kuti chika my tensions are so high at the moment and then munhu woisa song iyoyo kwekusuruka pesa kakudenerewo. No, song yakaimbwa kare but I think zvakazongoitika ndezvekungoti pane akazongoita repost panguva isiyo chete kuti ranganai henyu asi zvichakona. But aiziva zvake tingati aisaziva here nangu hatizivi kuti iye akapostera maybe munhu pamwe isong yake anotofarirawo maybe akambofunga kuda kungodzora vanhu ndangariro. haisiriyo first song yake here yaakatanga kubudisa Dorcas Moyo. Handizoziva kuti ndo first song yake but to my surprise zvazoitika I think izeti nezuro backlash yacho yakazoitika after that ikakamira sei because akaoneswa moto akatukwa akatozovharira vanhu comment section ende zvaitukwa nevanhu ipapo vanhu vane hasha kunze uko ndozvetiri kutaura zvacho kuti people are angry ende makaenda mucomment section yacho yakapostwa izvozvo maitaura zvimwe mamwe mashoko asingaiti apa munhu wechecho anorwadza ndomusadhoka. But anyway izvozvi ndikutoverenga imwe comment yemumwe munhu ka paanyora kuti ranganai henyu asi zvichakona zvakanzi nemumwe munhu vanhu vari kuti amen ndo vaidzidza muspecial class wese akanyora kuti amen but chazondishamisa manje iziti nezuro apirwa mota nekuda kwecomment ndo zvacho ndiko ndiri kuenda kaikuti chika chibaba chabva chamira chibaba wiki nero chabva chamira varwadziwa nematukiro avo aiwa hapana kurwadziwa saka inini ndikatongoisawo kakomenti kangu ndikatukwa nonda kutopuhwa mota nasei wiki nero no kamutukiro kacho kamakazomuita imimi noti kuti imimi kamutukiro kacho kaitwa nevanhu vaituka vachinanga vatuka zvimwe zvacho iwo usikuona kuti vanhu tikatarisa vanhu vari kupuhwa motikari vese ava pachokwadi chaipo ka these are influential people. Wow, these people are already known kuti tichapa ningi. Ina unongofunga kuti zvinhu zvekungoti munhu ari kuita zvinhu zvichibva pamwoyo wake hatina zvatinoita zvatinofungawo kuti kuti Dorcas anga atori mu line up line up handizoziva but ndingoti zvinhu zviri kuitwa nasei weekend zvinhu zvekuti ari kuita zvinhu zvichibva pamwoyo wake kuziva kwakurubva mari ndawakaniwo pamwoyo wake munhu wese guys iyi kai iyi ndoyansogarira pasi
yase weeknero nenyaya dzemota dzake idzi because shamari hapana unogona kupiwa mota kana kuti ukangoitawo kanhu kanenge karingori nice zvinoenderana nenguva iyoyo unopiwa mota but vanhu vangani varikuita zvinhu zvakanaka vanhu vakawanda seri varikuita zvinhu zvakanaka kuti waita chii ndosaka ndati ari kuita zvinhu zvichibva pamwoyo wake kuti anozvida here iyi kai tichaidzokera right iyi kai kuya madam boss kai muri kuona sei madam boss before and after ina hangu ndoda before uri kupa after mawana aiwa shamari aiwa kana aiwa before taritsaona ina hangu I prefer before because after iyi kai this was now extreme ma extreme measures aya chawada yansoprova checho chii ende chionetsa ndechoti madam boss ka vanofulewa navanhu vakawanda vanofulewa nevapfana vedu avo vechidiki avo saka it means kuti ari kuudza vechidiki avo kuti chika you are not happy with the way you look, you have to go that extra mile yekuzvigadzirisa kuti uge uchionekwa kunze uko. I think those who don't need so andiona hangu paine zvakashata ukazongoonawo kuti unenge unoda kukopa wangonakirwa nezvakaita namadam boss after ndikutoida hangu inini aiwa zvakafanana nevarikutengesa mishonga yekubleacha wakava handiti vanhu vanhu vedu vari kukura vanenge vachiona kaskini yacho light chichichi but the process yacho of doing zvinhu zvacho izvozvo manje ndopakaipa pane ma-side effects mostly everything ndozvinonetsa but ma-side effects anenge but hakuna chinhu chisina ma-side effects pane zvese zvatiri kuita hapana ndipa podcast kudai kweyo akudza izvozvo Diane aiwa unouya nenyama bota totenga iyo una bev ina ndinotombotenga nyama iyo uzati yatengwa nani wapanhu vangu vauya kuzoita podcast neri pano ndowatoya netumapekipeki twawo aiwa uya nemapeki it's only 10 pounds 10 pounds tokuona guys ndozvatinoita papodcast yedu apa munhu anongofona achita aona barbecue stead kandi ndakuya uzogocha asi it's live iri live andiri papodcast tinotaura zviri kuitika tapedzera yemadam boss taipedzera because guys pabva pauya futi tichadzoka pabva pauya update city council was in Bari today to fight the Tsikidzi outbreak yabva yabuda vatoripo nawo saka yanzwiwa aiwa yanzwika city council itoriko iriko ka city council asi wangosikazoti council ndiyo inotakura mabhinzi eri kana kuti ndonotakura mabhinzi yagara upo kuzimbabwewo aiwa chikuti no wagara kupi madheodheo ka urafanira kumadheodheo ndinotobvunza ndo vanhu vacho vanotakura mabhini ere ndovanoita sei vacho vanotakura mabhini ndokwamunoenda unobhadhara mari kwakatsekeri kuzouya vanhu vakurumwa hanzi kumarara vanga vasingauya asingazive zvina iri mumbari ndiani uku kwagara kunoti kune outbreak yesewage koti iyo yetsikidzi yazongouya sewage vanongojamba vachienda saka ndofunga yetsikidzi yakasika kunzwikwa ndofunga vanhu vanzwa nekurumwa but zviri serious ndezvipi yetsikidzi neyemasewage zvakafanana sewage iri wese because sewage ka inopinda mvura inomwiwa futi saka sewage no I think zvakada kufanana but sewage iri wese shamari because sewage ka kunwa kwacho ka mumbari hapana pandakambofamba mumbari muri dry hapana sewage vatojaira kutodya plus vakasasotonzwa kahwema kaika vanotonzwa kuti nangwarira kuirwa nevanhu kumacomments uku kahwema kaika ukajaira ndikasadza kumbari manje rinonaka sadza rumbari manje mari madolari kahwema kako kana kuti kahwema kaunongoto mbiswa remadolari rinonaka sadza rere ndingangoti handidya kubikira gumbarerere rinofaya sei inonzi chii
gango rekumbarerere hauzvione zvese zvekuti pane sewage kana kuti pane chii sezvanangotaura kuti munhu ukangojaira kasimeuka kako unenge utori bho vanhu vazokanzwa ndo vanosvika vanyowani ndo vanozii as long as city council yauya iri bho. Right guys, Baba Harare zvavakaita izvozvi makazviona sei izvozvi? Hanzi King David havasi vakatouraya brand here muntaraunda? Ndona singa vakauraya brand vanga vakangonaka vari chigure pe handiti izvi zvekuda vari chigure Baba Harare. Imagine kuti GTV imagine kuti the way he built that brand. Ini ndirifunga kuti pane chakaitika chetisi kuziva. Something happened chetisi kuziva chinozikanwa nani naBaba Harare chete. Chavasina kukwanisa kuudza vanhu kusocial media. Kuti something happened because the way that guy came from Arikwaja. I remember I'll show you some pictures here. I'm the first person akatanga kuvatora kuvacover event yavo pakwaya munomu muUK, first event yavo vachijapreza ndopenga ina tswiriwo payainetsa on to now pakazo kuti Baba Harare wanga wazosvika pastage yekutoita sei yekutopfuura Jaha wacho nekurova hit after hit after hit on and then kungosiya zvese bandazongonzwisa kuti hakuna chisingaperi kuziyo Baba Harare ukateerera pakutaura kwavo vanotaura kuti zvese zvamunofunga zvamakuita handina chandisina kuita. Aiwa hapana munhu asikadi mari, hapana munhu asikadi mbiri. Calling day avakaita Baba Harare vakanzwa Jesu akavapindira iwe shamari iwe who you are as an artist andite kana uri pastage you're an artist kana wabva pastage vanotaura kuti ndakatoona kuti ndakada kunyanyokoshesa mari kwese vanotaura kuti mashows avakakanzela vasati anga zenzi Australia here kana kupi hanzi ndiri muhotel room hando pandakanzwa calling ichindiudza kuti ichitosiya zvauri kuita saka hanzi from pandakazoita mashows angu ese andakazoita ese from then onwards hanzi it wasn't me anymore wangu body yangu inge yangoshandiswa kusvika pakurekedza kuenda kugym kusvika pakucheka musoro hanzi taendera kugym kwaundoroda kayellow nyaya iri pakayellow bone aka ndokanenge kachinja zvese kakasvika kachinja vanogona kunge vanga vagara vainaye but vasati vamubuditsa Baba Harare kuti kudaro mona zvemaartist zvinonetsa vanhu vacho vane imwe information yavanotipa neimwe yavasingazotipe kayellow bone kanga kasipa katanga kubuda kapesa apa pakazouya ndokakasvika kakabva kachinjisa zvese. I think Baba Harare pangozobuditsa anogona kunge anga aripo but vakazongotanga kumubuditsa vari kuda kumbonyaradza vanhu kuti vanhu vazive kwasi kunze uku kuna vamwe vanhu vaiziva Baba Harare hameno zita ravo kuti vanonzani so vanhu vanga vakuda kuratidza kuti handichisireni kuti handichisireni Baba Harare uye nditoriwo nemunhu but still achiri kushandisa ka Baba Harare because ndo trade name ichangoramba riri Baba Harare alright kana akaona calling yacho akatadza why asino zvipa zita rechivanhu King David ko zita redu racho chairo isu vanhu vatema Baba Harare akatadza kuti chiko mambo aniko mambo chakunorwa kuti angagara nerechishonero wo baba kutanga kuti baba Harare King mambo King David no icharacter iya yekuti I think vakanoteerera pane imwe handina hangu asi munhu andoteerera pane imwe yandofunga yakambotaura vachitaura nezvachibvunzo dzikotsa makazorwana sei vane mamwe macharacters ava aiitwa naDavid mamwe avakangoti anoenda nezvaari ndobva vazongotorawo zita but hangundoona songe decision yakanaka yavakapa Baba Harare David wacho muchitarisa muBible David aita zvese but achiita zvinhu zvaaita izvozvo obva auya kuna Mwari uye okumbira ruregero mangwana wenopama futi odzokera futi kuna Mwari kwacho oenda nokumbira ruregerero saka zvikureva kuti ndo zvavari kuita ivo havana kuti zvakafanana zvese pane mamwe macharacters avakamataura makaenda kupage kwavo munonoona vachiudza vanhu kuti chii chakaitika
Ini to be honest, I would have preferred him to keep on as Baba Harare. Yeah, but inangu sekufunga kwangu ndoona kuti vakaita good decision yavakaita zvinodzisawo vakawanda kwanza uko kuti chiwa kuti zvese zvamunoita not kuti kana calling yawo siyana neupfumi hwese wandakakupa. No, not kuti upfumi hupi. He was an entertainer. Uzoti vanhu vakawanda they were disappointed kana zvakaita kushesa mari kudarika Mwari wedu. But ini nangu sekufunga kwangu ndongofunga kuti Baba Harare ndivo vanenge vane right answer because answer yavo chaiyo kava vanoda kuiudza vanhu. Pamwe vari kurwara, pamwe vari kuita sei, hatinozoziva kuti chii chakanozoitika pavari kuti vazosvika pakuti vosiya fame yese zvinhu zvavakabuilda for many years. Wongosiya kungoti King David vamuka vangoti King David. Ndo zvacho zviri kudetsa izvo. Ini ndakatadza kupanzwisa zvangu ipapo, but anyway, Baba Harare like I think we're gonna talk about 2 more stories panapa. We're gonna talk about this one. Pane this girl anonzi Quantum, unomziva ari mamuzva Quantum. Anotaura zvinonakidza so inzwa zvaakataura unondiziva kuti towira nazvo here izvozvo. Listen to this. Yeah. Good morning, everyone. I grew up in Zimbabwe. I went to school in Zimbabwe. I studied chemical engineering in Zimbabwe. But for Zimbabwe, the moment that you finish graduating, Zimbabwe will change your destiny. So wakadzidzira zvawakadzidzira kuchikoro kuti uite asirizo zvaunoita. Shamwari yangu inini nezuro and I'm best in the school in this class yandanga ndiri in chemical engineering akapasa with distinction. The truck driver ku Poland. Best friend yangu inini akaita nursing. Arikuchengeta machembere ukata. Even in Ndaka graduate chemical engineering department. Ndiri Uber driver. Zimbabwe, it will change your destiny. Mwana wa mai vangu sisi vangu inini akaita economics. Imali change. Arikuchinja maradzi kumata TGS. Student teacher body some extra lessons inini. I don't think this is all gonna name. This was I pana kona angwana speaker utengesa ma SIM card. Zimbabwe. So what was the destiny of my change? You cannot Zimbabwe change your destiny. right. Tinzwe. Munzini nyai. Papa ichokwadi. It will change your destiny. Basa raunenge wakaendera kana kuvhaka harisiro raunotomboita. Ndomwe mudhara watakashanda naye so ndamboshanda naye kune imwe home so some years ago anga achangobva kuZimbabwe. Saka ndakumudza kuti shamari tiri pa 2-1 neclient. Saka tauda kuita sei kuradzika client mangu. Saka ndakumudza kuti mudhara ita so zvikanzi mwanangu I think ndinenge ndati kurei kukupfuurira iwe. Saka kuti undiudze kuti uchindiudza kuti chakati ndidai so. Do you know that I was a manager in one of the top banks in Zimbabwe? Ndikati mudhara izvozvo hazvichashanda kunoku. Hazvichashanda kunoku tatoenzana mudhara iwe batawo kwendibatawo kuti tiradzike munhu. Yeah, ndakatomboshanda nanesi kunoku inini vanga vabvawo kunyika kwavo. But kamuitiro kacho kaaita kekuti inini ndakabva ndiri nesi but aisazvinzwisisa. So zvinhu zvekuti anga asina munhu akatombomuudza kuti nyangwe wakashanda nemunhu anga asina kumbobvira akashanda kupi. As long iye akatanga kupinda pabasa. Chero iwe wakabva uri doctor kana kuti uri unoteera. So takatozoita ka-argument kekuti takatozotanga kuitisana naro zvakatozosvika pakuti zvakazosvika kuofisi akatozosvika pakuudzwa kunzi kunoku zvemabasa enyu amaita kunyika dzenyu ashande. Unofanira kutomuteerera zvaanga achikudza kozi ndini ndiri kuziva. Ende akazosvika pakudzikama. Aiwa UK tokoti diaspora ndemaenzanisi. Guys,
zvese zvokuti kana wazoya kunomuka hazviko kuZimbabwe chete zviri kutaurwa nevanhu kuti I think vanhu vari kungotaura vakangomirirawo nyika yavo but hazvisi kuitika kuZimbabwe chete. Ndisataura nyika dzese uchingoya especially mudiaspora munomuka kazhinji kacho nyika dzetiri kuuya dzacho they don't recognize our qualifications dzekumba saka uchingoya munomuka watongofanana nemunhu wese ndosaka zvakanakira kuti UK kandimaenzanise guys kana uchida kutenga ukada kutenga Mercedes Benz yako iri kudhiraivhwa nabururu wako waona unongoenda unotenga kana uda kudyawo chikafu chinodhura chinonaka chacho ichocho unongoenda undochitenga saka takangofanana because ndotombofunga mamwe maticha ekuZimbabwe obva angodai zvaingobvumidzwa kunzi ukabva uri ticha unongoya uchiita ticha kuno mazivira andoita mamwe maticha emuZimbabwe vanouya vakatifidhira vana poison nekudzoserwa futi vanokwaturwa norohwa unoswera mamwe maticha atatinawo kuZimbabwe uku aiuya uchinyatsoona kuti nhasi vangu vakadhakwa muleseni pana pezvekutodhakwa zvekutoti vakatobatwa nezvakavabata chimbofunga kuti munhu iye ungouya achinzi ari kuita ticha anozongosiya here unowa zvakafanana nomwe mudharaunda pane imwe place ndaimboenda vana so vasinganzi zvakanaka akuti ndiyo kuNigeria akuti hanzi you know what my brother vana vakava vane madhimoni ava varikuda kunamatirwa vada kuti ndikati mudharaka usatombofoka zviti bufu zvoda kuti rikazi ndovafana kunamatirwa varwara madhimoni aya chi ndikati mudhara wangu kana muchida kugara munyika munomuka itai zvamafambira kubasa mudzokere kumba naona then pane iyi yaitika yamenga ndamainzwa ya deputy headmaster vaibata vana pachikoro mainzwa nope unoinzwa kana deputy headmaster so vaibata vana vachisodomaiza vana vekupi kuZimbabwe vechipi chikoro chacho chinonzi miratoni chinonzi chikoro chacho yakaburitswa naPatricia Jack yakatotaura chikoro chacho saka mwana wayo zvaakaita ayabviswa naticha wakava mukomana achiudzwa kunzi usataure saka paakazoenda bvatanga kurwara mwana paakaenda kuchipatara dokta achibva ona kuti kumashure kwemwana ukanzwe kwakatoora kutobuda honye saka vachimubvunza chii chakaitika airamba kutaura vachibva vatoti wamutretena kuti ukasataura wasarwa nechii ne2 days after 2 days unotofa tikasakurapa saka ndopakazotaura nyaya yacho nhasi ndauya nenyaya inosuvisa muri kuona baba kumashure kwangu Masase High School. Deputy headmaster pachikoro icho chinonzi Masase High School. It's a boarding school located in Berengwa. Panonzi Enimo Gombo. Enimo. Baba. Oh, it is stopped. Anofamba nemakumbo mana chaiko kuti dhaba baba. Zvakaitika ndezvekuti mwana pane mwana aenda kutoilet aichema kunidza Mary achibva kutoilet saka boarding master vakanzi headmaster endai naye kuchipatara vaenda naye kuchipatara ainise kufunga kwangu anofanira kutongerwa rufu. This is a very sensitive issue because afane kana kutombobuda ndo vanhu vanofanira kutongosungwa zveupenyu hwake wese aende mukati uyu. Vana vangani vakaita vasina kutaura pamwe akasobvira kare achizviita. Apa hanzi pane zvimwe zvikoro zvaitodzidzisa. So kuzvikoro zvaidzidzisa izvezvi. Chifunge kuti mwana uyu unenge wamudamaja sei. Enge plus chinenge chautaura kuti vana vangani vasina kugona kuzvitaura. Uyu akaita lakire kuti adai asina kuzorwara. Right guys, we're going to continue our podcast so guys, like I said, we're here, we're now having a barbecue. This is summertime, we're gonna have more barbecues Zimbabwe. And just in recap, like I said guys,
tsikidzi zedu dzaita sei dzasotwa. Thank you City Council, Harare City Council nameya wedu vari kubata basa zvakanaka kwazvo. Anonzani meya wekuZimbabwe? Anonzani komvezi anonzani wekuHarare. WekuHarare anonzani ndiwo mupfupi andi? Mupfupi mutema. He's very good zvake. Ari kubata basa. Ina ndinachandoziva zvokuti ndizotaura kuti ari good. Ndinachandoziva. Meya akatombondi pane kakosi yandakamboita kuZimbabwe tikatobatana maoko kudai. No, he's good zvake. Kucity Council. Ari kuita basa randoziva ndi mukuru. Ani? Mukuru yedu vaEmerson vari kurova basa randinofara naro. Tine Trababilus, munoiziva here? Trababilus Trababilus iyo yakasotangwa rini? Nanhasi asati yapera. Yakatangwa rini? Trust the process. Process yechiko how many years? Yeah, Trababilus. Unozoti chikura, makambona pabepa zvayakaita. Trust the process. Ichapera rini? No, hatine ine time yaichapera. Aiwa, tofanira kuziva time. Ivision, kamakapiwa ivision. Zvakawanda zvatiri. Muno munyika munomu kazvikanzi tine chakati chinofanira kupera. Pane primary school iri apa. Mira, pane primary school iri apa. It was a rare ground. Anditi chikora chacho chiri kuseruko. Ichitori building yakamira. But yakangonzi building ikai yasvika makore ayo it has to be erased down. But nothing wrong with it. Wachibva wauya apa wapuwa 6 months. Do you know within 6 months kuchinaya kuchiita sei vakawaka chikoro. Within 6 months, first day richitanga kuvhurwa chikoro chevana vana vakapinda brand new school. Trababilus yani makore mangani? No, iyaya iprocess ka. Isingapera inopera inonzi vision 2030 uchaona pairi kusvika. Makatanga pa vision chi yakatanga pa vision chi aiwa inombochinja takatanga vision chi aina kumbochinja iri chitongoriko vision 2020 uchiri kuiziva aiwa 2020 haisi yedu Y2K uchiri kuiziva 2020 no haisi yedu tikutaura yamukoma inonzi vision 2030 makaona plan yeNew Town yatu iri kuvhurwa izvo anomuzati kwa Harare haisiri yakuti makaona plan yacho exactly. Ndozvinokuratidza kuti vision 2030 Mount Abdem yenyiyoyo ka ndokwani kwakavakwa dzimba kwakavakwa mapenthouse akapera here eSADC akapera the process mira zviri kuitika process yakapfuura kudhara makaona road houses dzaifanira kuuya kuti vanhu vari kuuya paSADC vanga vachisvika vachirara imomo vakararamo here aiwa iprocess hatisi kuita zvinhu zvakawanda zvinhu zvatiri kuita izvo iprocess zvaifanira kuita process zvakapfuura ichiri process asati zvapfuura vanhu ndo vari kufunga zvakapfuura but SADC leaders were supposed to stay in those apartments zvikapfuura Trababilus ichimuri kutaura SADC yakazongoti vhiringawo pamwe pekuti vaida kupindura tunyaya twedu twemunyika medu isusu napresident wedu tine kamuitiro katinoita president wenyu vakabuda vachitaridza ndege iri mudenga vari mubuilding zviya inini handina kuona chandakaona chakaipa paeni kana hapana chakashata pane zvinhu zvese mukuru akura kukura makanzi batai vanhu president weCameroon ane makore mangani totaura vedu isu president wedu isusu kuri kunzi mashoko angu ane simba ndaitoti ngavawedzerwe dzimwe 5 kumberi mamwe makore saka varamba vachitongotonga chete handisati ndaona chakashata chavari kuita mukona zvinhu zvese munzwa chinoita chiri kuitika ndechekuti this one it's a topic for another day. People are not yet ready for this one. This is a sensitive. No, it's not sensitive. Don't you have kutaurwa manje podcast but apa pane kuwana munhu anoenda side chete unofanira kungotaura mafacts unofanira kutaura mafacts ako wakasununguka enda ndiri kuita zvima iyi zvekutaura president ndakadhakwa no aiwa right guys, so guys comment section our next podcast tikutaura about situation kuitika kunyika kwedu because this one that's the topic yandakabvira kudhara ndichida kutaura but titakangoichilira zvedu but iye zvinochi tane mukana kuti titange kutaura nezvayo. So guys, don't forget to like, subscribe, share zvese. See you on the next one. Tikidza tinakupera mushonga watakazipesa kana kuti mukaka
kana kuti chita tadza kuziva dzatowanda apa kwane kudiki manje tikokuti kwakava kuti ngi mawana kwa ojita mawana kwa tingi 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 nezvanhu emakombi wakaenda kana kuDZ kuEkwezi onzi mbala tikidzi mbala tikidzi mbala tikidzi mbala tikidzi kwakava kutingi mawana kwa ojita mawana kwa tingi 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 tatizioti dzikubva kupi dzichienda kuti dzashakuti dzakamboya nayo.